Hi guys, unandifurikira Richard the blogger ubva anenge yarita multimedia. Guys, ino ni video yekusponsora unga Rita the baker. Rita the baker babaka keke za moist, keke za vudhi zine zi affordable bento cakes babaka 400 kana heart shape havana keke kruane na zamunyanya babaka ti ni vakwame ndidovatega ndangona nambofunza buri kuriwa one of my followers for sponsoring Rita the baker ti. So guys, samwani chizidiva zvori namusiri kujena ka case yamakongoza rojena ngini ngangomu vamuviza na Thanzi ti muputi wa murandu vothe vajena vachijena state baba vakusimbisiro mini una application ine kubva kamuputi wa murandu yauri muhwererwa asingachadhova akwama muputi wa murandu na dhuvana rithihi aiediwe sa condition amuti nditodhava nditonirefresha mumurori condition dzakale dzazopfi mini condition dzizava zvangu wovopi muhwererwa asingovi aamba nga case ka social media zothe asingowamanga murandu unoneti muhwerera asongoya ngeni mudhini webva vachidzura hone ndi dzimwe dzazi condition dzedzava zofiwa zvazvino hoengedziwa mumwe api mini asongoita nto asongochamufounera muhwerera defense vosimbisoro vone avakuobjecta but vachikadzambora avakuobjecta muhwerere nemune aimisa chanda achimisa chanda avakusimbisoro mini ene utofoneriwa nga muputi wa murandu muputi wa murandu achikombera cherede so ene asiene unofonera muputi wa murandu magistrata vava vakusimbisoro mini mara izvo azvidini arali akunifonera nisongachafara ngoti tindiende nokuhambura nyegufoneriwa zvombori inwi nisongochamufonera ene anifonera ngori asiene arina murandu nisongopindura kholo dzawe adovapo aimisa chandabe muhwerera ari chimwabe chini chakudina ndichauri hoinoni muputi wa murandu ukofonera Thanzi zanga ukufonera Thanzi dzamuvuso so ngauri namusi dokete ndiyone defense yowana dokete namusi zvava zvichikomangazanyana kamagistrata uri zvino hani vachiwana Thanzi ngori Thanzi dzamuvuso azidiviwi ngaye aziyatodhiveya uri ndidzipi ndiafa vachidova kakururabe defense vari hai Thanzi dzine uyu akuzikwama ndi Thanzi dzine dzikudotanzira dzadefense noti za state nahanepo magistrata vasimbisoro mini hai azvidini hoinoni muhwerera khabudze Thanzi dzawe dzisongotafara kholo dzinobva kamuputi wa murandu asi zvinokutodhina pezi helani kumbero application yori asingachafonera muputi wa murandu yo namba yatemberiwa yarediwa ori yadiyone asingachadhova afonera muputi wa murandu zvino state vafa defense dokete zviamba zvaro zvazvino hune baba hone defense vana chimwe na chimwe vana chimwe na chimwe mara amurandu uri ari Thanzi dzipiyo zvitatement zvazithanzi ngautorari vana chimwe na chimwe hou murandu uredi nousenga zviamba zvori zi5 dzanovember udova uchikotomwe usenga azvichava zvinorodova ri kuri kotomburero uri ikoyo postponiwana kana ikodo usenga na ikodosenga iredi hei case ikopi iredi yoferera uri itome usenga zvambori ha nendidonivona bebe wekahei case ndodova nandivona nga zi5 dzanovember rapfuro zvikutoitisa haniti then machero ndikodova ndavuya machero ndikovuya kamurandu kodhivona za muprofita pakutodza uta appearance machero codgt so ari havana zvimwe ndidonivudza uri kuitira mini kakesi enila ya muprofita machero ndihanepa kodi todotecheresa so samwana ndonozviyamana kafacebook uri if nichongoita advert ndoita 50% discount ya shout out ya sponsora then if nikongosponsora nisponsora naye machero nisponsore ndi 50% ti ndorealize uri samusi vamwe vathu niyawana nikongosponsora mara nisina business ngozosponsora ngotosupporta mushumo unenda kuita ti niyasponsora and I'll just give you a shout out arani niwa shout out arani sanyangoniwa shout out zviamba zvori ndidhodhitohamba anonymously uri una mutu osponsorawo anonymously namusi asingwamba zina ti ndikodiwe support yayo guys ndikurusa support yayo ndikuru niita uri ndifune mushumo wanga bye.